Ladies and gentlemen, ndauya nenyaya panapa iri kutaurwa this certain young man uyo anonzi Moses Chunga. Uri young man kune vamwe vanhu vanonditeerera panapa. That's why ndiri kuti young man, I'm very sorry and handisi kuzo apologize kana kuti zochinchi. Saka nyaya iri panapa ari kuti supporting Zanupf is not a crime. Ndio mashoko ari kutaura panapa Moses Chunga. Achienda kunotora mota yanga atengerwa na wiki nochivayo. Alright. It's fine. Supporting Zanupf is not a crime. For sure, it is not a crime. Vanhu vese vanosapota Zanupf hapana akambonzi it's a crime. Hapana akasungirwa kunzi support Zanupf. Vanongosapota Zanupf yavo vakanyarara. But supporting Zanupf, ukauya kwatiri isusu uchitudza kuti it's not a crime, uchida kuti iwewo watengerwa mota tikubatsire kuitenda kana kuti kuisapota, because ukinojibva yakatata kuti vanhu vese vanosapota vanhu vanenge vachitora muzvinhu zvangu. They have to know kuti mari iyo iri kubva kupi, mari iyo iri kubva kuZanupf. But kana ukazoya kwatiri isusu wakutiudza kuti zvanzi it is not a crime, unenge wakutitadzira, because isu tine zvakawanda zvatikutaura. Iwewe hatikwanise kukucelebrate as a football legend, because kana tasa vanhu konana David Beckham outside the country, they are living large. Zera rako iroro unonzi uri kutambira uchinopuwa kafortune, what's that? Aunyare remudhara iwewe, uri right iwo, vana vako iwo uri kuvadzidza chii? You are dying poor. Zvinhu zvose zvakapfeka zvakadhakwa, uri kupfeka bhero. Zera rako iroro bhero, uri football legends uchipfeka bhero. You know, I celebrate vanhu vakaita sana Peter Ndlovu because they don't take such nonsense. Vanongodza kuti ayo imbomira iwe. Nina me footballer saka Zanupf uri kumention chiri chipa. Because iwe ukangwera wakutoti supporting Zanupf is not a crime, wakutoti tanga. Kana uchiti uri football legend uri kutsvage chii kuBelgium konongochenda tambira football yako muno. Look at South Africa here. They don't care kuti vaende kunotengwa outside the country. Vakambotira kuti hands down notengwa ndozoenda kwakati. Avanongotambira munyika mavo because everything is well. Vanhu vakawanda vari kucelebrate, vari kuenjoy life because vari kutengwa football munyika mavo. Iwewe wobva wauya uchitudza kuti hanzi hey, supporting them is not a crime. Nonsense. Hapana chaunotaura mudhara wakadhakwa, una chino, una kana senti. Football kuita secho unoziva chefootball iwo. Hazvakana basa iwe kutambura ukachekeneruka. Zera rako ukatozofundirwa nezuro kunzi uchiuya kuBelgium. Hey, supporting chichi. Hey, well done. Thank you munin'ina wangu wiki nochivhayo uchicelebrate kafortune akanta mari kwebhapo yonako kafortune akapaka panzapo. Tseka wako mudhara iwe. Wakadhakwa iwo. Taura zokuti fortune kuda kuti ana skwera chitendera idea yako kutaura iwo wabhadhara kunzi ufunga kuti mafootball lovers they will come and buy your idea. That is nonsense. We don't care. Wapuwa mota yako, it's fine. Zvinhu zviri simple zvawaifanira kunge ichungoita panapa. Kungobuda ngoti thank you munin'ina wangu wiki nochivhayo. Wanditengera mota, thank you very much. Zvatopera. Kwete robva kuti vanhu vari kuti zonditi because chinchi unofanira kuchisiya negekini supporting Zanupf is not a crime. Inini ndakazoenda ikoko ndikazoningina masoja isi Zanupf. It's national army. Pamwe munonyatsoenda kuchikoro panguva yenyu yacho national army. Unobuda uchitaura zvinhu zvakadaro uda kubhilivhisani kumudhara iwo. Because iwo ukati supporting Zanupf is not a crime, isusu tinenge tichitoti pasi neZanupf. Zanupf pasi nayo. In fact, alright guys, mese kana muchiziva kuti muri kuti pasi neZanupf, tanga nekulike this video right now kuti Zanupf iboy kana tiri kuti pasi nayo. Iwo uri kubva wauya kuda unotitanga kuvideo yedu. Ukatsvaga magudo mugomo nomawana. Isusu tindotsvaga makuru totozviziva. That's why takati tiza kuZimbabwe Zanupf inotyisa. But tiza takati kuti hatichagara padhuze nayo. Iwo wakuya uchiti supporting them is not a crime. Unopengere unofunga kuti hatidi kugara nyika yedu reyo. Ukuti chiko iwo. Unoti chiko mudhara iwo. Vanhu vangana vakafa nenyaya yekutanga kuti zvekuti that part of what is not a crime. Uri kudzidzisa vana vako kuti chii? Vana vako vada kuita mabeggars here. Utati tamba bhora muzoenda muchinopuwa mota nachivhayo. Iwe football unozati ine mari reyo. Look at Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi. The list is endless. Vafana vechidiki, they are earning big money. Vari kumeka mari yekuwanda. Iwo hauna chinhu. Uri kupuwa fortune mukoro uno, wobvunza wapuwa fortune wotocelebrate fortune, latest fortune uchicelebrate. Nonsense. Garai nawo pasi. Football nawo iri kutambirwa outside the country. Hakuna kana ground kana one wobva kuti supporting Zanupf is not a crime. Unorwara mudhara iwo. Wakadhakwa. Enda unosaina lawsuit kuti tanzi mukomana ati ndinorwara. Enda unoti anzi kulenda ati ndinorwara. Enda unosaina lawsuit. Ndakakumirira. Ameno zvonongowataureko wotozotangira ipapo.
hazvina musoro wese zvinoita mudhara. Take your time. Zvimwe zvacho chingoti wekinotengera mota, thank you very much muningi wangu, zvatopera. Chinonyanya kushamisira ipapo. But because iwo wakuda kutumwa side dressing zina nebasa. Unofunga hatina vafana vangana vane matalents ebhora. Saka vese here vachamirira kunotengwa outside the country kuti vange vachinzi mafootballer, world footballer. Udatanga unotengwa outside Zimbabwe kuti uzoena living. Richiri kuonekwa nani bhora racho zvikatonzi zvadhakwa zvinhu because iwo wadezwa Belgium uta muningi wangu, thank you very much supporting Zanupf is not a crime. Ukuzvitaurire chi? Tambira mota yako wakanyarara because munhu ati iye ari kukucelebrate kuti wakatamba bhora. Thank you very much. Iwewe na anonzani chimwe chimudhara chinodedzera bhora, chaidedzera bhora chinhingirikini chingashiende kuSouth Africa gacho. That man he must come to South Africa. Aone kuti vamwe vezera rake vari kudingina chi kuti zvinyeda zvemunenge muchigara iko kuchicelebrate nemba imberi ndozvakaita imberi izvozvo. Mafootballer vese vane mari mani. Ungonzi footballer atonzi ari kucelebrate fortune. Munopenga here madhara emimi? Hamuna zvimwe zvekuita here? Munofana kunge muchitopopota zvinhu zvafana kudai so. Thank you very much watondipa mota munyingina wagona zvako, but something must be done. Kutokupai mota zera rake reria ari kutoona kuti zvimadhara izvi zvatofa zviri varombo, chiregedza ndivasumudzirewo. Hakuna nyika inonzi mese puhai zvinhu nembinga kuti mubudirire. Hakuna zvakadaro. Pamwe hamuna pfungwa dzinoshanda madhara imi, fambai tendererai nyika. Zveyo zvakunyora tanzi ndofana kuti ndichiuya ndichibatsirawo ndichiinspire nyika yekwangu. Hapana kanja mune mitauremi. Iyo zera rake rere ukona mari yaanenge achiita nayo chipaundi zvinhu ndo mari unofana kunge unayo iwewe. Vana vako vanofana kunge vachigara pasi vachikutengera all those things. Havasi kuwana machanzi iwawo. Why? Hapana kana chinhu chemunobotaura chine musoro chinenge chichitaura madhara emi, munopenga remi. Zera rako kutoti hanzi supporting Zanupf is not a crime. Uri kumboti chii kwewo? Uri kuti kudii? Is not a crime pakuti chii? Saka ipolitical party inofana kusapota munhu wese. Amboti crime kuisapota ndiani? Chatikuramba ndechekuti iwe uda kuti convince kuti tiisapota nekuti vakupa mota. Get away nyika fortune akakutsek. Zvine basa rechiko rechifortune izvo zvine basa rechiko. Watanga kudrive fortune zera rako iwo how old are you mudhara iwo kwanewo? Makapusawo futi madhara emimi kudikitira muzera rako udikitira uchiswera uchitenda kafortune kaka nemashandiro wakaita iwaya wototi kudikitira uchidikitira. KuBelgium wakaenda vakatadza kukupolish here something. Vakatadza kungokupawo something kuti iwo mudhara iwo wakapenga. Hamutende makaita sei? Zera rako wakutofa wakutenda. Tell them vaudze chokwadi kuti football inobhadhara. But iri kubhadhara outside the country. Vana vadiki veningiri vari kuona something big, vari kumeka mari. Hausi kukwanisa kuzvitaura because you are greedy wopuwa kachikorokoro. Enda unofamba nekafortune kuBelgium wofuka kuti I'm a football legend, unofamba nekafortune. Unokudzwa kuti wakadhakwa kupuwa unopenga rero. Enda unotadza ana Cristiano kuti unofamba nei? Ndo mafootball legend. Iwo unganzi football legend unorangarirwa nani? Hapana. Wandononzwa vachitanga kuti iwo football legends vaumba mbama wakadhakwa stereki. Ndiani anocelebrate kuti football legend anoita zvakapusa kudaro? Inonopa Cristiano mota, inonopa Beckham mota kuti ndikukupa fortune. Unopenga here. Kwencheka magaraji awo zvavakapaka imomo. Ndokuti football inobhadhara. Kuti zvobva watoya woda kusanitize kuti vanhu zvavari kuita izvo woda kunovabhabhadzira kuti vari kuita zvinhu zvakanaka. Haimana musadaro imimi. Madhara imimi musadaro. Zvimwe zvacho mafana kunge muchitaura chokwadi kuti thank you very much muningi wangu wandipa fortune ndafara ndatenda. But zvinhu zvatiri kuona outside these countries, vanhu ava vaningina vamwe vese vari kuwana mari inotenga. Gadzirisaiwo zvinhu pagadzirisai pakati unofana kunge uchitokuenda kuMinistry of Sports. Because what Cast Coventry achadzidza chiisa Ministry of Sports iwo wakutenda fortune. Anofana kudzidza kuti sport iri kubhadhara. Uchamuudza here kuti mangwana uri kufeila? Acharamba achingofeila because imi muri kusvika muchinosanitizer kuti supporting is not a crime. Hapana mboti crime. Asi ukaona panapo uchitudzwa kuti is not a crime, uchida kuti tikubatsire kuisapota nekuti yakupa fortune, watotitadzira. That's all I'm saying. I think shoko rasvika ikoko. Munoudzana ikoko kuti kune mupana anonzi kulena anopengereka terere zvinane basa rese izvozvo. Mafaira tinohopo. Zvinouya zvemafootballer hopo tonzi footballer. Matimu enyu muZimbabwe izvozvo pamwedzi ari kubhadhara mari. Already paye ari kubhadhara mari.
How much are they paying my players? Over here supporting them is not a crime. Ivo vari kutonga nyika yacho kuti izosvika pakubhadhara zvimari zvisina nebasa rese. Unofunga kuti hatizvizive here zvinhu izvozvo. Tichida kuti vanhu vane talent vaonewo something. Vari kupera agona bhora wese angonzi ari first class agona bhora ari kubva atotengwa kuSouth Africa, otengwa England atoenda. Why iwo usiri kumeka mari outside the country? Kubva unoita kuBelgium, meka mari muZimbabwe. Wobva unzi legend munomu. Toona kuti unenge une chii. Zvima legend zvezita zvakasara munomu. Dara Ningirikini aidedzera bhora achididi bhora ripi rinodedzera. Unofanira kuzoita macommentator ezvozvo. Ndozvinda majournalist machi what that unokubroke wakadhakwa unonge uchisanitize uchinyengerera vanhu kuita sei kwacho. Makadhakwa madhare mekudhara makapusa imimi. Vanhu vemaitoudza nyaya idzodzo vakafa. I'm telling you the truth. Legend kumba kwako nemhuri yako nemukadzi wako ndipo unotoudzwa kuti uri legend. Kuno kwatitozvinzwisisa titerere ukatongotaura ngoti iwewe hey supporting Zanupf is not a crime. Takutokuudza kuti wakadhakwa. Be honest, be straightforward. Tiudze kuti vaning'ina zvinhu zvinodai ukasangomenshena zvimazita usapindire nyaya dzino kwatsvaka magudo mugomo unomawana titoripo mazikudo ukangosvika utosangana negudo wasangana negudo boy kana sitereke madhare musadaro imi.